kamera nyari pamberi penyu nyande kundikumaurira uchiti ndini ndakaite ubve nhumbu miscarriage pamuviri pamai nhamo miscarriage pamuviri pamai Bridget Emily Mufondokoto. Ndinoda kuri pane nembo dzavo kuti pane mari yodaro. Ndinzwe Patricia. Ini ndakashakudzira ndichozvona. Iwewe wakasakisa ndakanetsana na takanetsana na my Bridget. Tanetsana na my Bridget wachahapo ba. Ndio ndakanetsana. Anonzi Emily Mufondokoto. Takanetsana nenyaya yekuti ndindakamutorera staff kunomwe munhu nechikwereti nezita rangu ukandamupa chindipa mari yakachabuditsi. Tanetsana kudaro iyanga ine pamiri, saka ine pamiri yaita miscarriage. Saka ndagara inenga ndichingona umwe wachungana vachitaura nauziva kuti varikutaurani inini uchibva ndatowanzwa vari kutaura zvikanzi wakanetsana nayo ndiyo akaita kuti aite miscarriage. Kuti nditaure nawo ndakanzwa kupatsikana kuti handigoni kutaura nawo, tichasvika pakunetsana futi toita futi noise. Ndichibva ndanyarara pandazonzwa uri musi wechitatu zvikanzi uruzive here kuti iwewe ndowakasakisa kuti my Bridget waite miscarriage. Ndakati ndakazvinzwa nezuro asi kuti ndizive kuti ndini ndanga ndichitaura handina aina rondi yake ndakaudzwa namai tongomuti Rasta. Ndiye akanditsanangura. Ndikati ndakazvinzwa asi handina kuziva kuti ndini ndiri kutaura. Kunetsana takanetsana zveshuwa zvokuti munhu wese anga aripo akazviona tichinetsana. Saka iwe wakanzwa nani naRasta? Rasta achiti Rasta akatoti uri kuziva here kuti nyaya iri kufamba ichitaura wakadzi avo inyaya yekuti wakadzi wapi maishoni inyaya yekuti iwe kunetsana kwawakaita Rasta aripo here nekuti makuhwa akayo makuhwa aurikuda kuti dare ritonge makuhwa akayo ndasi makuhwa nekuti inini wacho ndakazvinzwira ndega nani awa wachitaura wanzwa wachitaura wakazvinzwa wachitaura wakawati chii? Handina kutaura nawo ndakaramba saka tinoziziva sei kuti wakazvinzwa nekuti hapana anokupurira kuti wakazvinzwa wakatozvinzwa pacho wakadi wabvunza kuti ko munonditaurirei kuti ndakadari nekuti izvozvi amakuhwa kana isiri kutaura kwacho aitaura achiti ndanzwa nomwe futi munhu handizvo akanga waenda kuona murwere wavo wawakaenda kuonawakadzoka nemashoko avo wachiti ndanzwana nini amene handisi kuziva kuti wakazwana kwakutaura inini inini ndakazonzwa nayo ndakanzwa kuti wachitaura Rasta bvazonitaura ari chiri chitatu wakanzwa uri pai pawaitaura ndandakagara patebho yangu iwaitaura patebho iri pasaiti pamusika. Right, ndikangopindure ndinzwa ngatisi kuzvinzwisisa kuti wakazvitaurawo here kana pamusoro ichakanga ini ndinoshandira pamusika panoshanda ruzhinji saka ini handina kuziva pamusika paevhadire handina kuziva kuti ndine kurongerwa kwandiri kuitwa kuti ini pandakatoona Samuel richisvika zvakatondinetsa kuti Samuel riri kusvika richinzi ndakapumha hanzi patience wacho ndoupi ndakambobatikana asi ndakangoti Mwari ndibatsirei. Handina kubvira ndakanetsana napatience nguva iyo, handina kubvira ndakatukana nawo kana pawakanetsana naEmily Mufondokoto takangomirawo tikangoyewawo vachinetsana panyaya dzavo kusvika waita mamiscarriage avo. Zveshuwa inini ndinonzwa mwoyo wangu uchibatikana kuti kana kuna munhu ari kudambudziko, nekuti inini pandakapinda naone dambudziko ndakabatsirwa nevekumaraini kwedu, mwakandipa hupfu mwakandipa chii. Zveshuwa ndakabva kumba mari makuseni ndikadarika ndinoonawo chii
mumwe wedu watinoshanda naye. Ndakarongedza raisi rangu ndikarongedza chii ndikarongedza. Ndikaenda ndikandoona mumwe wangu. Handina kana kumbotora maminitsi ndiripo ndikadzoka. Asi zvakandinetsa ndakunzwa kuti ndakataura kuti maybe ndo wakonzeresa kuti maimwe vaite miscarriage. Zvakandinetsa. Manhasi zviri kungondinetsa kuti asi chii. Nekuti kana tiri pamusika ndichitoto ndinasisi wangu ndinamai wangu ndinachii. Asi handina kumbobvira ndakanetsana namai napatience. Handina kubvira ndakambotaura nawo kana wakunzwa uchitaura ngei wasina kuenda kuti iwe patience urunditaura ndini ndakavega here papa paine vamwe wanga vari kutaurwa wacho vangadai vari kuuya kuti zveshuwa pakabva paita chibongozozo nekuti akazvitaura tiripo akabva amubvunza kuti ngei uri kundirewerera ati apa anoti akakunzwa uchitaura bvanyarara saka angazvibvume here zviro zvawakanzwa iye pamwe aitauro imwe yehuroi iweyo isiri iyo yako nekuti hauna kudii ozoti ndakazonzwa zvakare makuhwa umwe munhu akauya achinditaura kuti nhingi ari kuti zvakati aripo here nhingi wacho kuti apupure kuti akamunzwa here hapo zvakare saka dare rinotonga chii ipapo nhai iwewe Patricia ipapo ndakati kuti ndibvunzane nevanhu vagara vachinditi ane pamuromo kuti nditaure navo ndakangoti regai ndidi nangu ndinyarare regai ndinyarare neitauro akachangamira ndimbowabvunze maya mawanzwa maya vari kutaura mimi kuti shuwa munhu ari kunditaura kuti ndini ndakakonzeresa kuti abve pamunhu nechimunhu achitaura motadza kumudaira chaiko kuti nhaiwe wakandiona here kana kumudaira nawo mashoko kuti uri kuti chii kuti azive kuti ka mazvinzo ipapo ndopandakakanganidopaakarasika dare rako inini ndaitongofunga kuti kunyarara kwakanaka ndopakarasika dare rako ipapo nekuti harina umbo taura itinzwe tichipedze mataura muchiti dread wemati maziva akataura nyaya yacho ataurwa namai avo dai anga aripo zvaanofunga ndiye akwanise kubudisa nyaya namai avo aripo pamusika anongoita kudai mudaidzei orai chimbobudai endai munomudaidzawe budai mirai panze kana auya itumai nhumwe inotomudaidza auye nekuti apa tinoita kutonga makuwa taandiri mudare munomu tine nyaya yaPatricia naShambudzai. Patricia anoti akanzwa newe wakamutaura kuti aiwa Tambudzai akati Patricia ndiye akaroya kana kuti ndiye akaita kuti nhumbu ndiani Emily inge ichibva. Saka ndo nawo yatakudaidza kuti ndizvo here kuti une ruzivo rwenhumbu yava Emily here kana ichifukudzika uye kana yakafukudzika une here kuti uyu Tambudzai akataurira nemakuti aita kuti nhumbu yayo ifukudzike ndi Patricia. Unacho here chokwadi ichocho? Hauna. Iyo ndiani zita Tandiani Patela uyo Tandi ari kuramba ari kuti kwete handira kumboda mambo ndiri kutaura kuti musi wechitatu makuseni ndofunga munin'ina wangu ndakaenda kumuudza nehanzvadzi yangu ndichienda kutoileti ndewakadzoka akati maybe unoziva here zviri kuitika ndikati chinyi zvikanzi
mai iwewo mntu wakanetsana namai Bridget katenti takanetsana zvesho munhu wese mamuridini mamuripo pamusika takanetsana zvesho zvikanzi zviri kutaurwa uri kuzvinzwa here akati handisi kuzvinzwa ndakanzwa vanhu vachitaura aaaiti ndini ndiri kudini ndiri kutaura zvikanzi kunetsana kwamakaita ndiri wakaita kuti svikei aite miscarriage uyo ari apo ndiakanitaurira ndikasimuka ndikaenda kuhanzvadzi yangu ndikati iwo ona zvandaudzwa zviri kundokudzwa nawe zvikanzi dzokera futi omubvunza kuti nyaya iyi ndakuiendesa kudaro nekuti ini ndakufamba nichenzi ndiri murovi inini hapana chandakadini chandakaita wadzokera pandadzokera kwavari vataura futi vataura zvikanzi ndopaakanditaura kuti nyaya iyi yakorena maishoni awo ndiwakataura ndikati nyaya iyi ndikuiendesa manei ipapo mazuva anaya tine tekinoloji ka ungadai wakabatsira dare manje pawakanga wakudzokera uchida kundonzwa chokwadi waibva wati tebe foni yako ka yochirekodha manje uchindomubvunza anga asina marambiro ndakatomubvunza ndikaenda kuna hanzvadzi munin'ina wangu kairi ndichiwataurira ndikati ndozvawanditaurira ndikasumuka ndikaenda kune madzimai ari kwana mbuya Teresa ari kuramba ka mashoko ndozakurava kuti iwewo pawanzwa mazuva anaya kune mafoni anorekodha woisa muhomwe mako woenda wondobvunza wakabatsira chidare pasina problem iripo inini handina kuziva kuti ndozvachandisvitsa pakuti wacharamba zvinhu zvavando vantu vapaura ndoopatasvika taurai tinzwe dimurimo ndakanzwa soko richitaura richinzi namai avo wataura namai avo zvikanzi ini kusazotibudisapo uchitaura kusazotibudisapo nyaya ichaimupedza mega asina izvozvo zviri kutaura zvekunzi mai avo vakati musabudise nyaya yekuti munhu unda kutaura maishoni zvimaita sei handitauri vakatoti ini ndakuenda kwamambo akati zvamuri mukaenda kwamambo mamunyasa kubata shuwa here yekuti maishoni ndoaita sei maitawanda ndowakuita sei ndowakutaurira zvikanzi mailini ishuwa ndo zvaita sei ndo zvaita zvotakatombobvisa zvinhu zvepamusika maidini siyanai nazvo zvikanzi inini zvandibata handikwanisiwachindorekodha manje inyaya yekuti foni epa hawadini iwewe kauninoa hauna futi ina handina ndinembudzi saka wakada wakachitotsvaga nekuti uri kuve upomerwa nekuti munhu anokurambira like izvo zvari kuvarambira izvozvo zvazvo vanokwanisa kuzvia nyaya inonyanyoitika pamusika inhau yekuti nguva yatiri kabheji riri kunetsa saka zvariri kunetsa umwe naumwe pamusika pari kuita magurupu ekuti uya negurupu rake uya akamira negurupu rake uya akamira negurupu rake saka gurupu randiri inini ndo rarina mai Bridget wekuita miscarriage saka patinongomira kuna kuti tironge kuti tinoda toriwana kupi cabbage kana kuti zvatoda kubuda kumunda toita sei panobva pangofungwa kunzi tiri kutaura kuti zvakati ndo maonera andiri kunyanya kuita nekuti inini hangu kazhinji kacho pamusika ndakayozotsvaga mai zvizhinji he zvinozoitika zvinowanika panhu pane ruzhinji asi handingatakuradza kuzvitsanangura nekuti zvakatondinetsa ndichiona samoni tichisvika kuti hanzi maishoni ndiwo wari kupumha mai B kuti ndo vakadya mwana wamai Bridget handina kubvira handina kana kuvabvunza varipo handina kana a single day kana musi one ndofunga pandakangotanga kuita syndicate namai Bridget namaitanya iwawo vakabva vangotanga kuita kuderera kana kuvati mamukasaiva zvakatanga kungoderera kusvika tangoona kuti ini ndakauya panapa kuzotsvaga mari kuti ndaramise mhuri kwakungochitirega tichiriwi saka zviri kundinetsa nanhasi changamire kuda kutaura ndakazvimirira awa vanomboya kwandiri vakataura ndi nyaya iyoyi ndofunga kutaura kwatinotoita tiri pamusika kungotsiurana kuti ko munodaro munodaro mawanoko chete tinai tisingazi kuti uri kutotaurawo munodaro nemunodaro pamwe pane paine zvakutofungwa pamberi nanahombo wekuti ndingataura munhu takaya mwana wemunhu uyu wacho asina kunditaura ndingati uya avanitaura kuti wakaya ava ndo wakaya mwana wemunhu
ipapo achangamire ipapo ndiregerere isingatongeki ndiregerere haina humbu pamwe vatori manenje nditori nemunhu ari muchipatara undoona pamwe vatori manenje eufute woti zvitondinetsa kaenda toda zvakutondinetsa ndikataura kuti ava wakayamwa kunyatokutaura direct kuti iwe wakanzi wakayamwa nemunhu asi ndingataura muntu zveshuwa kuti uyo akayamwa nemunhu kana makatariswa kuti ndinatoti ava wakayamwa nemunhu ndinatoti ndakati munhu akayamwa nemunhu mimibati taingodiwa chete humbo hwenyu ava ndo wakudaidza kuti mbowo yedu isusu wakasimba kuti mbowo yedu ndimi zvino handi maiona mbowo yenyu ndimi maidaidza asvika kuti kwete saka ndingaite benzi here rekutaura kuti mai avo nhau dzemakuwa mazuva anaya uri kunzwa kwaane tekinoloji yaveko inobatsira nyaya dzimwe zvinoitika nekuti munhu anenge achitaura makuwa mangwana ukamutaura kuti urikutaura makuwa anokurambira nekuti anenge asina chichokwadi. Saka iwewe kuti ukunde munhu wemakuwa mangwani zvaitika izvi unodzoka kuti ndikubvenda wondoti foni yako on wobva wadzoka nefoni yako wotobvunza zvakanaka handina kuzonzwisisa soko rawataura rei zviri kunzi chiiko handiti iye haasi kumbokufungira kuti pane zvawaita otaura zvinhu izvozvo tikadai izvozvi zvitakumubvunza kuti iwe wakazviona kupi kana usina kuzviona ndiwe mhonzeri inoputsa inoda kudistroyiwa then iyeyu aikuripira nekuti anga ari kufambisa chiko but izvozvizvi now inonetsa nekuti matare edu anoda umboo hunobatika sebhodhoro iri kuti bhodhoro iri muri kuriona here munoti hongu rine chii rine mvura handiti uye ndere kambani ipi unoverenga iaqua clear ndo yakaita mvura iyi handiti ndo semu nenyaya kuti inge ichipa kuhwa kuti munhu akakukanganisira inotoda umboo hwakadaro nekuti timupe judgment kuti ndo zvaakaita kuburikidza nemashoko chete hapana kwainoenda anongoenda kana pamajor city yondoraswa mapedza mari yenyu mahara mambo makoni futi onzi hawasi kugona kudii kutonga nekuti umboo hwekuti wazoti uyu akazviita ndehupi tozvishayiwa iwewe wakanyatsonzwa awa uyu anoziani tambudzai achizvitaura ini nanga kuziva kuti ndiri kutaura ndakangoti nyaya dzaonekutaura awa wachindiudza manje ndakupataizanezuro ndakazvinzwa zvichitaurika asi uyu awa wakatondidaidza ndiri kutozvibvira kutoilet kana hanzadzi yangu yanga ichipeka maairpods yange iripo babanoku wakatonditaurira maybe ndo nyaya iri kudini iri kuitika asi ndakushamisika nhasi wakundirambira asi ndiwo zvawakataura tapedza taurawo aiwa inini kutaurawo ndofunga kwandakaita nokutaura zvokuti makayamwa nemunhu machibva kutoilet kwacho makati chii handataura zvokuti muri kunzi makayamwa nemunhu inini ndofunga awa naiwo nemwana akapfukudzika wabvira kare kunetsana titori pamusika unoiswa wachitotsiura wachimborwa wachimboita sei wana wachitotsiura pamusika kuti munodaro neikonoku ndopazvakazosvika nditi munodaro neikonoku sinyaya dzakadai siyana ina ndofunga ndo mashoko andataura zvokuti wakayamwa nemunhu mambo wangu kana mwari wangu ari kudenga unondipupurira mambo mamirira yakaita nyaya chokwadi zvavataura kuti umboo watanatakamirira wauya umboo zvakureva kuti hapana inyaya yemakuwa saka kuti zvakadaro
muchitanga aiwa muchimira zvekutanga zvekuchiona nyaya sekutaura zvamaitwa namama kuti next time munosangana zvene zvakadaro haina kwaine. Alright, tambudzai Tandi naPatricia. Hapana nyaya iripo apa inhau dzemakuhwa. Dare harikwanisi kuti ripe mutongo kuburikidza nemakuhwa. Nekuti hapana umbo chapupu, hapana chapupu auya. Tatofunga kuti sechapupu chacho vachatasvika chitaura zveshuwa ini ndakatozvinzwa zveshuwa uyu akazvitaura uchitaura muso akazvikutaurirai then dare rodi roenda mberi. But komere ndinokukumbira kwandinako tiri mwana kuna patience ndikukumbirisawo kuita pamangwana inini handine baba ndine mai mumba. Ufana kuona kuti vana vadya here, vana vaita sei, vaenda kuchikoro vadii, inini. Saka mari yekuti nditi ndinongouya kuzonzi panyaya dzandinenge ndisina kuuya kana kuti nyaya dzekungonzwa pamusika kungoita manzwira kwakungoti ngandakudai. Ndikukumbirisawo izotanga imanyatsoona. Ini ndatoya ndoti pamwe pane audio. Ndoya zvandatoya ndikutofungidza kuti pane phone. Nekuti mari yandabvisa nhasika nemamiriro akaita zvinhu kumba kwangu nemamiriro akaita zvinhu patable pangu. Hazvina kundifadza. Vanhu ndoda kuti nditaure pamberi pachangamire kuti sinzi ndichizvarwa kusvika nhasi handisati ndamboinzikwa mambo kana kuti kudii nenhau dzakaita saizvozvo. Maingonetsana naEmily wenyu, maiita sei mega kusvika nhasi zvive zvazviri zvaari nhasi. Handina kumbobvira ndakaita saizvozvo. Saka ndikukumbirawo, ndikukumbirisa kuna Patience kuti kana zvichizoitika futi zinge muine proof. Tatenda. Taura izve baba wemhuri. Changamire ndinokumbirawo kutaura kuti vana mai avo kana mwoyo mavo chaimo chaimo kana vanyase kufana kuti vari kuziva chokwadi kuti havana zvavakataura havina mhosva asi inini imi muridzi wemudzimai akakunga dzimuroya asi ivo chokwadi vanozviziva mukati mehana dzavo. Kumatare kuenda mberi kumatare ndichaenda ndikoverifya kumatare kuti chaenda handizozvida kudare kuno asi ndichaenda kuonzwawo ndega. Enda zvako ugozende dare ukahwina nyaya iyi kwaunoihwina uya ndokupa mombe 10. Jaji wacho anenge akuhwinisa nyaya iyo iyi uya nokupa mombe 10. Yakamira zvayakaita izvi. Changamire ndinobvunza ipapo. Inini handichasununguki kana kufamba nemadzimai avo. Handisununguki kana kufamba kana chimiro pane vanhu. Wangawo vari kuramba hauzi wara nhasi. Asi handisisina chimiro nemashoko avari kutaura. Hawasi wega igurupu iri. Musaone 2 kana kuti 1 aripo asi igurupu. Richigara pasi richitaura nezvangu asi ndakukumbirisa kuti kana nhasi ndikanzi ndapfuura ini ndagara ndinorwara hangu munyama dzangu ndine shuga ndine BP watishungurudza vakadzana kuti ndisvike pano kunge ndiri kurwadziwa nekunzwa mashoko avanotaura. Okay. Right. Nakutaura iye zvirezvi imweyo tengai foni inechi ineyo. Ndombera mutaura. Ndurumba ikuwa. Tengai foni inechi mazuana ine voice. So gati nyaya dzakadaro izvi dziite kuti modzirekodha zvichitaurwa. So that zvinokubatsirai mangwana. Kana wakataura wasina kutaura, kana dei wakataura hapana munhu anobvuma mhosva. Handiti. Shaka kana pasina munhu anobvuma mhosva, ziva kuti iwewe chichenjera wakanganisirwa kuti uone kuti pane umbowo here uchapupu hwakadi hwakakwana. Nekuti munhu wese anoramba mhosva. Kana anouraya chaiko chaiko anoramba mhosva yake. Ando ndakanzi ndakaura. Saka taura zvako. Ndira ndoda kuti wakuti wakapfuura wakanzwa pano wachichitaura. Zvinhu zviri pachena. Kana wakatopfuura wakanzwa pazvaitaura. Zvinhu zviri pachena zvokuti hauzotomboisi makuhwa mukati. Ayo kandoyarundi atiri kuti ko imi pamakanunzwa achitaura makadi kumukonfranda ipapo
wakati wazotaura izvozvo zvakati aiwa ndaingofunga kuti dzimwe munyaya iyo kana wakaona naEmily Mafondo kuti uchangamira wanhu wagara wasingatonzwani wanotomborwa pamusika pakazarwa then wapfuura pachitaurwa nyaya iyoyo watongoziva kuti ndini ndiri kutaura nekuti wagara wari at loggerheads wari waii saka pane pasina pekuti unozombotsvaga mumwe munhu iwe tandi wakangwarisa ndiri mwana wamambo nditorouzaro inyaya yekuti Emily varikutaura kuti vaigara vachirwa naEmily asi chinhu chavakarwa kauhani iri nhau yechikwereti chechi chemakebeji zviya zvekuti vaikwereterana makabeji angeti avabva varwara vaenda muchipatara vakazodzoka gurupu ravo rakaradipi riyadeya vasingachadichi sisi wangu hani mazvoni ava ndokuchirwanziwa kuti ndaenda mumasango chikutsvagirei stafu ndichitora chikwereti asi uno maakuita zvenyu machini mamika ipapo chimira tikutaura ipapo wakakanganisa pawakanga watengeserwa makabeji avo wangadai wakauya kumatare wasina kurwa nekuti kumatare ndo kunoita kuti waripira kurwa hazvitobobvumirwi kurwa ari right neari wrong mese matokanganisa a wrong and a wrong does not make a right handiti so iyo hatingaitongi but zvirunzi pakati pavo ndangodaira pekuti izvoni vari kuti vaigara vachirwa kuzoona vanhu vaorwa is not only fight physical kurwa kune mashoko kurwa kuri kudii hazvitarewe kuti wakangozongoti musi warwa wanenge watobvira kare wachiita argument kana usakwanzisana chako kurwa so when they say kuti vanhu vagara wachirwa havasi kutaura kuti wangoita dhudhudhu ndo kurwa chete kurwa kuri mumashoko tiri kurwisana nemashoko handiti so kurwa kwese ikoko ndandiri kubvunzwa kuti iwo wari kuti vane zvawakanditaurira zvisiri izvozvo wakanditaurira kuti chii ini zvatakataura nawo kutongo watsiura kuti munodarireko nyaya dzakadaiwo idzi kunetsana ikoko kwaunoita naEmily tikati munogara muchidai venga mawanwa kurwa ndo matsiurira ndakatowaita ishe kuti anga ane mwedzi mikana anga ane mazuva mangana asikaui Emily ndisikaunani alright hatingarambe tichieka tichitaura nhau iyi iyoyo inhau dzemakuhwa pakwaratera kana kuti mukembi kana kuti mubhizinesi handiti hadzisi nyaya dzekuti dzaingafanira kuti dzisvike padzasvika nekuti hadzinai umbowo nekuti kana dei uri wemambo waingaitonga uchita nemhosva ndiani ipapo handiti nekuti hapana umbowo witness yauya hatatu akatomirira tichitoti hano witness ichava ichitaura zvakayakufamba manje paane witness yabva ikataura kuti haine handitombozvizivi witness yenyu yacho yamadaidza saka iwewe kana uine mari zvako uri kutope kuwesta mari yako kuenda kune rimwe dare sekutaura kwawaita kuti uda kuzoenda kune rimwe dare ini ndakupromisa kuti uyatiite bheshi iwe unondipa chii kuenda kune rimwe dare racho chindohwini handisida kuti matare mutombo ndamuchiyande kumatare wekumashikiro uri kutopedza kuti apo wachitsinga chaakundouraya munhu younza ngozi mwana wako handiti saka chisimukai henyu muende mondowadzana zvakanaka wakadzi weruwadzana
ipapo mambo tisati ndasumuka ndira kuti muwataurire ndawasiyana neni wachisvika ndawataurire gurupu ravo wasiyana neni ini ndakauya kutsvaga mari kuraramisa mhuri yangu. Mambo watotaura kuti endai mundowadza. Ndozvendiri kutaura kuti mambo haasi tu kana kuti wani wakabatana chikwata natandi newe Patricia shendai mundowirirane mutengese zvinhu zvenyu muite mari. Izvi zvekuita zvemakuhwa pese pane vakadzi pane makuhwa, hapanai pasina makuhwa nekuti chipo chamakapuhwa namusika wavo. Saka makuhwa agara ariko haaperi, asi chendai mundowadzana. Hapana munhu ane mhosva kana kuti watinoti akanyangadzira umwe, apa hapana mhosva. Iyo mari yamabhisa kuya kudare maunziwo kuti mambo adye, hapana chakadii chakaipa ipapo kunzowo kuti mambo adii. Mambo wenyu makambotipo here ndichipurapo kana madomasi kuti mambo chipodya iwo ndombi ndizvo izvo zvatumwa kuti munopo mambo kuti mambo chipodya iwo tiri kutera munyika menyu zvamambotumwa mondogara zvakanaka.